ana baba chinamato ichirudo wakaona munhu achikubvunza kuti baba dhevhuroji muri sei, munhu iye ane mwoyo waMwari, ane rudo. Chinonzi rudo ndiye Gabriel Mambo. Saka mainzwa izwi richiti tsvaganai, kwete mweya wamanawo wechindimba ndimba, mweya wemhuka uyu wokuti baba vatanga tisinganamate navo nenyaya yekuti hamuvade panhau yekudzorera tsananguro. Munenge makutora masangano kuaita enyu, mweya wokuvengana nemweya wokuti pasango ndepangu unge nematitle deeds napo, mweya wezvigaro. Uyu ndo mweya wasatani uyu wakamborambwa naJesu aedzwa. Jesu mhiri yegungwa uyo aedzwa kunzi iva mambo ndikupe pfuma yese yaunoda. Zvinezvezvi vamwe vari kunamata vachibhadharisa. Saka muri mundimi yemweya wasatani yokuda pfuma yepasi pano kuti mutonge. Mweya yezvigaro yakarambwa naJesu. Ukaona ukanamata uine chigaro kumasowe, wakatokundwa nasatani kudhara kudenga huende. Mweya waMwari unoti ukawana nguva yaunotadza kuonana nemumwe wainamata naye, unomutsvaga, nhai baba nhingi vasiri kuoneka, vari kupomushanyira kuti uone chikonzero chii chaita kuti asauye kumasowe kwatakasanganiswa nehosana. Kwete kukungura kuti dai munhu yabva pano ndasara ndichinamata ndiri one, kuti wamudzimu womusha makwenu. Ichi chinamato ichi chine hwai inoda vanhu vese. Kazhinji kacho munhu wamusingadi ndiye anodiwa naMwari. Mapanzwisisa zvidzidze izvozvo. Saka ndiri kuti pakati pekunamata chinamato ichirudo, wakaona usina rudo hausi kunamata, uri kupedza nguva, magemenzi uri kupfekera pasina, uri kutonhorwa masina, denga rako wakatorisa. Muneziva kuti munhu unoenda kudenga uchiri pasi pano. Kutadza kugara mune zvakarehwa chete izvo zvinoprofita denga rako. Ukashaya rudo chairo panyika pano hauendi. Ukasaviga vamwe vanhu kana vafa, iwe newewo hauvigwe. Chikuru wakaona munhu arwara akutoda mupostori anenge achienda achinomuona. Kungomuona chete pasina mari yawamupa, izvo zvakakosha. Zvino vanhu vazhinji vakufungidzira kuti mari imotokari, vakufungidzira kuti chinamato ichi rudo imotokari nemari. Unongoona munhu achitumira 5,000 muendesei kuchipatara, motikari imutakure iye asipo. Zvinhu zvakesari izvo hatisi kunamata izvi. Chiri kudiwa mwoyo wemunhu kunge uripo. Motikari haimbe hosana, mazvinzwa. Vanhu vakawanda munogona kufa motikari dziripo. Kana wakafa uchiurayiwa neaccident motikari kudenga huende. Saka musauye nemari dzenyu nezvimotikari zvenyu kumasoko mofungidzira kuti ndizvo zvakakosha, ndizvo kunamata. Saka ndiri kutokudzidzisai chinamato. Chiri kudiwa rudo. Hakuna chinokunda rudo. Kunyange ukaita mari yakawanda sei, haigone kutenga rudo, mazvinzwisisa. Saka chinamato ichirudo. Zvenyu zvokuti munhu kana akafa musingamude motaura kuti hatikuvige, nemiwo hamuvigwe. Ukaramba mupostori panyika pano waramba Gabriel, kududza newe kudenga kwachahuende, nekuti denga iri ndiGabriel Mambo. Gabriel Mambo anoda vanhu vese. Sei musingafanira Gabriel Mambo kuda vanhu vese? Munoti munhu wamusinganamate naye motaura kuti hatimuvige. Iro izwi richiti vigai zvese zvakafa nemakonzi ese vigai. Nyangwe n'anga chai munobvisa magemenzi moenda munoviga. Chinhu chakasikwa naMwari chikafa, munotipa utochichera pasi. Mapondo chaiwo mapondo emhuka, kana muchifamba mukaona munoaunganidza maaviga. Asi unoona munhu achiti ari kunamata achitaura kuti baba adhevhuroji vakafa hativaviga. Unoona munhu achishuwira kuti dai baba adhevhuroji apomba tamushambadza mugurupu. Unomuudza kuti une mwoyo waMwari here, mweya wasatani. Vanhu regedzai kunamata makapambwa nasatani, kudenga hamuendi. Kupfeka gemenzi hazvidudze kuti kunamata itsika. Kana ukashaya rudo nemumwe mutendi, ziva kuti newe unofa uchiraswa. Chinamato ichirudo, regedzai kukungurira vanhu zvakaipa. Vanhu unotoona munhu achitoshambadza mukadzi wake paWhatsApp kana muFacebook kuti mukadzi wangu akapombiwa nanhingi. Nokuda kunyadzisa mumwe munhu chete, wobva wafumura mukadzi wako pakazara vanhu. Unofuudza zvinoita izvozvo munhu waune vana naye. Wobva wamufumura uita kuti ye mukadzi wangu akapombiwa nanhingi. Zvodudza kuti hauna kukwana, kusakwana chaiko. Unganyadzise mukadzi wako pakazara vanhu nenyaya yekuti uda kuti unyadzise mumwe munhu. Ko zvinhu zvacho kana zvakaitika maambi kuita sikireti kumba kwenyiko kwamagara matare.
kokuzvishambadza muda kuti muita sei. Ndo pamunoona kuti vanhu havasi vapostori. Kana ange uri muprofita uchinzwa mweya, ine handitomboya kuzoshandirwa nemweya wechigure. Handishandirwe nemunhu ane mweya usina mitumbi mitatu. Saka tsagai mitumbi mitatu pakati pechinamato ichi. Regedzai kungopfeka magemenzi mine mweya wasatani, mweya usina rudo, mweya une mudzimu, mweya wokungonyadzisana, mweya wechindimba-ndimba, mweya wamagitari. Unoona muprofita achiprofita uku akapfeka zvinhu zvitema, uku ari kuridza magitare, uri mubhawa kana kutengesa doro mubhawa. Chinotaura kuti une mweya womutumbi mitatu. Chino chinamato ichitsika, mweya unotouya uri mutsika yababa Johani. Saka endai munopfeka tsika yemutumwa, mubatwe nemweya chaiwo mweya waMwari une zambuko kuvatema. Ndiri kutoprofita ipapa vandichitokutaura kuti vanhu vatema, pindai munzira mutaifura yeshe Mozisi. Ndosaka muchiona vamwe vanhu vari kuona kunge chinamato ichi hachisisipo. Imi ndimi makabuda munzira. Nhau haisi yekuti takambonamata tikanamata. Kopa nhasi muri papa. Nhau ndiye magumo. Munhu anofa asinganamati, nyange wakamboita mbiri kumashure hazvina basa rese izvozvo. Tiri kuda munhu anofa kumagumo kwake kwakarurama. Saka tiri kuti vanhu ngavareurure, vadzokere mundima yemudzimu unera, kwete kuti taura past history, takambodai tikadai kuti taure zvingano. Tinoda kuti ukama zikururama. Vanhu endai munopfeka tsika dzemutumwa, kwete kuprofita makagera ndebvu. Munoprofita makagera ndebvu. Satani kuti kupa vanhu tsananguro. Hatidi mweya wakadaro isu.